Mariramu Mususa. Ndizo ere Marira Mususa. Maruza Mususa. Maruza Mususa. Maruza Mususa. Ndizo Mususa. Makore ndiani 62. 62. Phone number 0777 40 5297. So what line? 0777 40 5297. ID 05 01 3 01 3 3 9 9 3 3 6 6 E61. E61. Mnogara kupi? Kubindura. Bindura. The claim Brent defendant. Atenda Kamoto. Katenda Kamoto Makore 38. Address is about 100. Okay. Atenda Kamoto mukara kwa ndugu na village. Phone number 078 78 53 53 23 23 182. 182. Claim Atenda unugiwa kudarira mambo makope na tishara wako. Anoda kuma yawo pamudzimai waugere naye. Nekudaro uya nefakazi dzako dzose. Sendeza unopandela mali. Sei mkwasha pandela mali ya dadi. Someone that you are bad and the Ramadi died. All right, saka ungali Kwa wabada. Takanga tatumira imwe mari pa ikukeshi takanzi tumira $15. Tovara tumira pa ikukeshi. Tawarazo takasenda pa namba ze awari panda. sheze kuna makatumira. Sheze timu. So sende mali yacho ilikuwa lini? Unoziva basa rei muupenyu wako? Anobeta zvokuchera mugodi. Une mugodi wako? Ita zvokuchera mugodi mvura. Oh. Rumbe kana tatoonawo vanhu kuti vanoda kutosenzerwa. Saka une contract yako? Handina contract. All right. Saka wewe unoita kuti utsvage basa rekuti uye uzo mali yedare inodiwa nditi? Basa kuti mali yedare. All right. Pindai mudare tinzwe nekukasika apa hatina hurukuro dzakawanda asi kuti tinoda tinzwe nawo yepfuma nekuti chisose mari yedare yakatumwa yekuti ngapi Akamoto natezara. Atezara ndovabvisa. kuti mari yacho maendesa kumaningirishumba
$20 vakatumira $15 ikokeshi. Saka ngaende kwano mufambiro wayo ngaifambe zvakanaka mari ngaisuka paikokeshi baba pakutanharatanaura ino saka kuti kwapagara ikatumwa $10 vanobata $5 unobvumirana nazvo ka vanonzi amarira amaruza muchasudza ruoko pamberi pedare ramambo makope chataura chichange chiri chokwadi pindai mudare mutsanangura kuti munodei nokuti mukwashanya kuvhuma kuti hongu saka tsanangurai kuti munodei pakupfuma chii chakakura pindai mudare tosumudza ruoko tichitaura chokwadi pamberi pamambo pindai zvekudare umbirai mopinda mudare kumupurisa kutaurira vana mambo zvekuita taurai zvinhu nyaya takangonzwawo nemakuhwa mwana auya kumba achititaurira kuti kune dare ririko riri kuda kubhadharwa mukwasha tikati aiwa hapana chakamboita se hapana chakaipa isusu mukwasha hatimuzivi kana inini kutomuonawo pano handimuzivi kutomuona izvozvi ndopa ndiri kusangana naye saka idzi dzimwewo nyaya dzakataurwawo dzauri kutaudzana ina hatina basa nadzo asi ndiri kudawo pfuma yangu chiti kuno mukwasha wangu ndozvandiri kuda chiti chekutanga chandida kuvunzai mukwasha nyakambobvisa chii hapana kana sendi pa15 years dzagara nemwana hapana kana sendi tatenda urunzwa zvoti vanatezvarawo unochokupokana here pane zvavari kuti hapana chavakabvisa handipokani napo saka iyi nyaya mukadzi wako akamurora ari musikana hongu mama saka nyaya iripo yakubvira kune machira zvese pari kunzi hapana chakabviswa saka ngaipinde zvaimakomona changamiri nyaya hapana saka pamanga makanyora ripfuma inde vapi rist ripfuma yaburuta ngatifambe ndamirira mapepa yenyu kana ripfuma jaruoneke dai matonyora papepa ndiri kuda pepa ndiri kuda kuti ndione zvinhu zvamuri kuda zvepfuma tanga tisina kunyora munonyora monditaurira nzendoona kuti zvinoita here kana kuti hazviite chimbobudai munonyora panze moti munonyora papepa asi musati maenda henyu orit musati mabuda henyu ana atezvara ichokwadi ava ndiana muningina wangu muningina wenyu ichokwadi pfuma ndinotendedza kuti muiwana nokuti pane vana varipo asi muroora mwana wenyu imweni akaenda akabatwa nechikomba saka zvakabatwa nechikomba muno mudare isu takamutonga atouya nhasi chikomba ndo chakauya chikabvuma mhosva yachenyu chikataura taifamba soso tikadai nhasi ndovatati aiwa pamwe ungava uri kupomera munhu uchitaura kuti kune mukadzi ariko watisina kuona mudare tiri kumuda kuti auye inhuman saka nhasi maona mwana auya ende haana kupokana ataura chokwadi kuti chokwadi anga kufamba none murume uyu kunze ndobva ndakabvunza kuti saka imba yenyu nechimiro ichocho iwe murume iwewe kamoto mukadzi wako chiri kumuda here akati ndiri kumuda ndobva ndabvunzawo mwana wenyu kuti iwewe murume wako chiri kumuda here akati wongu ndichiri kumuda ndobva ndauya ndatarisa kuti kune vana vakaberekwa vabereki ndo vanofanira kunzira tsitsi hapana munhu mukuru
akura asiyazive kuti nherera inokura sei muupenyu panyika inotambudza. Saka ndipo pacho pandaenda kunotarisa nekunoona kuti kutadza kwevabereki apa vanoripana, asi varipana. Mombe dzandakataura kuti uyo akasina kubisawo ningiriki kuvana uku vana hapana changa anobisa, ndakati vana ndo vanobhenefita. Saka pakubhenefita kwevana mombe dzara dzakachadza dzinenge dzichienda mukutiwo vana ava vaya vanochengetedzeka, iye wacho achionawo kuti anobisawo sei zvekuti agadzirise kuti ave anogadzirisa imba yake kuroora sekuya kwamazoita kuti muri kudawo zvenyu. Saka Mukwasha haana kuramba kuti achabisa, asi imimi mune hanzvadzi anditi ana atete munofanira kuti vagare pasi nemwanasikana vomudzidzisawo kuti mwanangu kana waroorwa auende uchichiva kuti nhasi ndoda kuti ndiende neuyu kana neuyu. Anofanira kudzidziswa kuti murume umwe chete muupenyu hwako wese. Tingagone kupesanisa rufu kuti tigone kuvaka nyika yedu. Saka imimi ndiri kukudzidzisa kuti pfuma muri kuchapuwa, asi mwana nda kuti adzidziswe kuti achengetedze imba neupenyu hwake hwakanaka nevazukuru vedu. Saka ndiyo meseji yandinayo neni, ende izvozvo endai zvinokupai kodzero yenyu kureva pfuma yenyu, endai munonyora listi renyu. Ndachikumbirawo kubvunza umambo. Bvunzai. Mubvunzo wangu uri pakuti uyu chikomba uyo ari kunzi akabata uchikomba dare robva ratonga robva rati mombe dziri kubviswa nouyu dzichienda kuno uyu dzobhenefita kuvana. Pachimiro chiripo imi matezvara tetwenu muri kupuwa pfuma yenyu muri kuita sei? Ko vana ava vakaitwa nouyu mukadzi nemwana wenyu imimi nechikomba ichi, uyu murume haana changa akabisira vana vake apa. Ati murupanzo haana changa akabisira vana vake. Anofanira kubhenefita apa ndiani? Anofanira kubhenefita ndokuti imi vabereki vemwanasikana makabika mbodza, makatengesa mwana wenyu kana makarodza mwana wenyu iri mbodza asina kukwana, kuti semunhukadzi aroorwa hafanire kuhura ari mumba. Ndesaka ndabvunza vatete kuti varipi. Saka ndichitaura ndichidaro kureva kuti mhosva iri kwamuriwo asi haiuye kwamuri imi ana baba. Ndesaka ndabvunza ana atete ndio vanodzidzisa mwana asati aenda, vanoperekedza mwana kumurume. Saka imimi sevabereki pfuma yenyu munoiwana, asi kutadza kwemwanasikana vabereki vake vakadya pfuma yake ndio vanokwanisa kumubetsero kuripa kusadziva kwemwanasikana. Asi kuseri kwazvo nokuti kwane vazukuru venyu ava vaberekwa vanorarama sei, ndipo pacho patiri kukumbirawo mari kwamuri kuna ana baba kune chikomba kuti aiwa uyo haasi kwenda kunobhenefita totally, because uyo ane vana vamwari vanofanira kuti achengete kuvashungurudza nokuti havasati vaziva kodzero dzavo. Saka akaenda kunotorawo mukana wekuti nhasi uno ari kuti ndiri kudawo mari inobva uku, asi panapa tiri kuti pfuma inofanira kubiswa kamoto. Pfuma unobisa iri kudiwana natezvara vakwa. Saka natezvara manyora pfuma iyi
Ramtenda ndonyora. Kana manyora pfuma ndokuona kuti ndizo here saurayani mazvinzo anatedza mambo inodanoda kugutsikana. Okay, taura pamusana kugutsikana napo. Uyu munhu chikomba, uyu munhu chikomba, nhasi mombe dzouya dzari kuda kubhadhariswa uyu, dzari kubhadharisa chikomba chibi yake, handitika chari kubhadharwa uyu. Mombe idzodzo dzouya dzotirwa futi uyu nevana vake asina kutiroorera isusu zonzi mombe futi mirandi pataure muna here ndoera ndiri nendoro nari nendoro teerera point yangu yandiri kutaura ndati mwana wenyu akaenda kunoroorwa nditi akatizira nditi pfuma yandataura inini handina kutaura pfuma iri kubva kuchikomba iyo kuti iri kuya kwamuri inini. Muri kuvanzwisisa? Imimi sevabereki ndimi muri kureva pfuma yenyu yevalue yemwana wenyu nechimanda zvese munopiwa nemukwasha wenyu. Mababati mukwasha wenyu ari kuita sei? Ari kukupai mari iyoyo, asi pavana ndio vandiri kutaura machengetero yavo, nokuti vana vaenda kunoiswa pakutambudzika nemwana wenyu mwanasikana atadza kuzvibata kuti vana vake vachavarera sei. Touya kune murume uyu haasi kuenda kunotora mombe idzodzo uyu dzichienda kwake, ndati mombe dzimucharera vana. Tungwa jekesere bicha. Tine mubvunzo tezara. 15 years dzagara uyu nemwana wenyu. Hamunombobvira mambomuona muchizo chenu. Handimuzivi. Anobvira atsika pamberi. Kana mwana wenyu maita ari kupi pa 15. Tengu isenguzo utari kugara naye kare zvokuti ari kugara naye pa 15 years mwana wenyu haana kumborwara. Handizivi pakugara kwavaita vazukuru ava makambovaona? Hapana, ndoziva zvokuti vakauya hapana. Asi nhau iyi mamiriro yakaita pari zvino uyu ndiye ari kubhadhara pfuma ndiko akakupai pfuma yenyu kuti yabuda mangwana mapiwa zvese zvaringana amuridzi wenzima india ndeuyo. Asi uyu ari kuti munhu andokuda kubvisira pfuma aita chifero pa 15 years dzandanga ndinadzo, asi haana kuramba arodzo ndine mungawa mhosva nemi ndosaka abvuma kuti ndofanira kubvisa pfuma yakakwana yamuchatauremwe. Ndobva azosunga uyo auya ane mwana ari mudumbu remwana wenyu nhasi. Muchati kudini mwana ari kuda kuzva kwasiriwa kuhasi? ndikisikuza kwa chinango kansora chinango ndikisikiza itatu nechinango zvokuti ava baba ende panaona pane mazibhenga mevijana vakwauya nesamonisi yavakwirira uyu wazva ndokuno mwana wangu danga asingazive kuti ndokuno mwana wangu haikwira hanzira kudai vai vachisvitsvikidza ipapo vaizviziva mukadzi haapere kuroorwa mukuwasha mukuyu. Imimi maizviziva makanyarara zvenyu, dzimwe dzenguva makatozomuganya ichikomba kuti zvino mwana wangu anogona kurambwa ndikakuza zvese chiregai nditesei ndimhanye vati hamusi romho zvenyu, asi kuzviziva kutaura kwechokwadi maizviziva maingomirira kuti vachawana nokuti vanhu vanenge vari pamwe chete. Nanhasi ndo zvazviri. Iyi hasi chikomba ndiye mukuwasha wenyu chaichaiye nokuti ndiye ari kutokuroene ndiye ane vana vese 4. Uyu musikanzwa vaitwa mwana wenyu chete kutoti nyadzisa futi. Uyezve ndikadzoka pamashure imimi munozopindura munhu zvandamubvunzai ndikuda kuti havandipindu ndikadzoka pamashure mature chikomba zvikomba icho chikomba kaiti sei mananga ichi ndiye ari kugara nemwana wedu
Chikomba pamsana pokuti handizive pfuma yake ndiri kumupa zita rekuti chikomba nokuti handina chandoziva handina chandakawana kwaari. Imi muri kumupa zita rekuti chikomba sei mwananga uyu ko mwana wenyu angaitwa nekuti mwana wenyu muzuva rinoti nhasi ndati ane nhumbu isiri yako ko uyu akati ndandisi kugara nemwana wenyu munoti hatizvizive izvo zvokuti nhumbu zvese izvo hatizvizive. Saka uyu hamusi kumuziva kakuti kune nyaya iri kuseri yechikomba. Takatoinzwa mwana izvi ndauti mupindure imi mati izvo hamusi kuzviziva which means kuti zvezvikomba izvo hamusi kuzviziva. Takangoinzwa iri nyaya ichitaurwa nemwana uya mainzwa mobva mati chii uyu muri kuti muri kuda pfuma kunani kuna ari kugara nemwana wedu ndiye mukwasha wenyu ndiye mukwasha munhu anodhisa pfuma chiba mukwasha saka uchite asi mukwasha wangu handina pfuma yake ndomuti mukwasha pakuita sei. Tererai nhari nendoro tererai nhari nhawiri pfuma yakadai ngativatore kuti vamwe vari musango ndizvo sekutaura kwamuri kuita nyika. Zvino nhasi mwana wenyu mamuona mwana wenyu mamuita sei mamuona isusu tabva tabata munhu watabatawo auya pamberi pedare achikirema kuti inini ndine mwana wanhari nendoro. Muri kupanzvisa azvipira kudare ndini ndine mwana wanhari nendoro saka zvandine mwana wanhari nendoro ndiri kuda kuroora nokuti ndagara nemwana we15 years nokuti ndabereka vana nemukadzi uyu. Zvinorwadza kuti uwane mukadzi wako ari kuhura iwe woya woshinga woti handiri kumuda zvakadaro. Vamwe vatoti aiwa ndiri kufaira divorce asi auya nokutaura kuti ndinoripa. Ndobva taona kuti uyanga hwavakaita vaviri ava wakaitwa nemwana wenyu nechikomba chakauya icho ndewekuti pane vana apa isisu tiri vabereki vevana vari underage maminors avapo vana ivavo havasi kuziva zviri kuitika kushure kweupenyu hwavo asi isisu taakuziva kuti vana ava vatopinda pakutambudzika imba iyi ikaparara vana vakukura vari nherera. Imimi chakuku kuchitora vazukuru munogara navo kumba kwenyuko mudzimai wenyu imimi pamwe anosvikotanga kushungurudza vana. Saka isi tinotenda kunotoona kuti mwana angachengetedzeke sei. Saka inini nokutarisa mativi yese ndaripisa chikomba icho ndogoripisa mwana wenyu nokuti kwaakabva ukuvateta vana kumudzidzisa ndo vakavaneka nyaya yokamu tokusadzidzisa mwana unhu kuti mereji inofamba sei murau wemereji wakamira sei ane faini penalty yake. Then imimi maita zvakanaka kuzosvikira kuti muone zvechokwadi kuti mwana wenyu anga ari kupi. Saka angane mwana wenyu musungwa wedu ndeuyu ndiye watataura kuti zvavauya varidzi vemwana zvanakaka. Saka ngavataure zvavari kuda ende ndio zvatataura kuti mutaure zvamuri kuda. Mapanzwa anhari nendoro mapanzwa here ngiriki ende ndinoda kudzodza futi kutaura kwangu ndichiti ungave uri kapenda ungave unobika mabhanzi ungave unotengesa zvaunotengesa unozvitarisa kuti zvinhu zvangu izvi zvaibva here zvekupanzira ende quality ngaitariswe. Ndesaka ndisina imi ndakuremekedzai zvikuru nokuti muri kutorwadzwa asi ndanga ndine nyaya nanatete kuti havana kumbobvira vadzidzisa here muzukuru wangu kuti usazodaro nokuti mapa ndanga ndichimubvunza apa kuti
mufambiro wazvaita unorwadza. Tinotenda kuti mupenyu. Otherwise dai tatiri kutaura pano kuti vakaurayirana kumahotera. Saka ndiri kudzidzisa kuti kuita kwakadaro handikude, ende kune vabereki ngavadzidzise vana vavo pane nyaya. Baba, imi mamuchida kuti pfuma inoda kubviswa neuyu pamwe chete nezvaripiswa chikomba zviye kwamuri? Kwete. Saka zvikomba zvopedzera ndizvo, nekuti izvi mandizvikomba izvi ndizvo zvapedzerana ndizvo. Imimi mama yakumbirwa namambo kunzi taitikumbirawo kuti ana tete vanodzidzisa chi mwanasikana wenyu, nekuti pari zvino ane mwana asiri werudzi rweuyu, ari mudumbu make. Izvizvi zvakapupurwa mudare munhu ikoko. Mune simba futi rekunotaurira icho chikomba icho kuti iwe mwana uyo anofanira kuti abvisirwe zvokuti asazotambudzike mangwana nechikomba cha uye akuitirai basa rekuti mwana wenyu mimi haana hunhu, anofamba achingopa varume chikafu wese vasikana. Uye akutaridzirai kuti aiwa pane wakapa chikafu azvimbirwa. Saka ipapo kuzvimbirwa kwaitwa achadafa, anofanirwa kurapa mwana wenyu nekukuripai zvinoenderana nekuzvimbirwa kwaita. Uye achakupai zvenyu, uyo mozomutsvaga mototaura naye mukwasha, atova mukwasha wenyu nekuti avhuma kuti inini ndakatora mwana wenyu 15 years. Inini nyorai list renyu momupa iyewo tonguva yekutsvaga, nekuti mukateresa uyu mukomana uyu chaari kusiyirwa nemudzimai izvezvi haisi nyaya yekuti chikafu chachichitaurwa papa ndochimwe. Haana mari uyu, ndozvaasiyirwa. Asane rudo mukadzi anomuda asi haana mari. Ataura akati ndorarama nekuchera migodhi mumisha, ndozvaasiyirwa uyo akauya vane uchenjeri nekuti ndevekuharare kunobva zvimari, akati inini ndogona kuchengeta mwana wenyu, akati dyavo chikafu chaasina mari. Lasi ndoda kuedzera panyaya yekuti baba vanyatsonzisa kuti uyu hachisi chikomba. Sei ndiri kudaro? Mwana wenyu dai akanga achigara musha wokwenyu werudzi rwokwenyu pamba penyu, kana kuti paimba yamakasiya iri yenyu, vakomana varume ava vachimuinga ipapo, zvino mwana wenyu akatobva kumba kwenyu akanogara murudzi rwkwani, ndozvinoratidza kuti anga ari mukadzi wemunhu. Nemakore mukaaona imimi matoya makatoti regai ndiende kukuwasha. Dzimwe dzenguva kuti mangoti pamwe uyu angaripise nhingirini sei angasati andora regai ndinotora pfuma yese. Aiwa, mwana akanga ari kumba kwewaridza nemutupo wake waridzi koko. Ndiri kuona imimi narine ndoro, ndiri kuona mune mweya. Budai taurai pamusoro taurai kokotani pamusoro mambo taurai. Ini ndinokutaura kushoma. Taurai narine ndoro. Mambo mazwi amataura andikudikisana nayo mazwi akanaka. Ndikuona mwana wangu akatadza ndochi chokutanga. Chokwadi hatikuramba kuti mwana wangu akabatwa nechikomba. Chikomba na baba Brandon nawo wanopedza nawo kuti ataurisaje ndokurumbazire mambo bijana matano babani baba Brandon maita basa baba kama uya aindifonera kuwasha wangu baba kune nawo yakati iri kuno ndiane phone uya chimuti ndo nyaya ita mwana wangu ipapo. Sorry mama, iPhone achitichi kuti baba ndakabata mudzimai wangu nechikomba. Matichiche uyu uyu mkuwasha ande taurai abata anditaura nawo yake akazofona futi kwechito kuti baba zvinhu zviri kuitika namaBrandon zvadzokera futi